Zaika Bumburi, Vigadava de Muri. Chatachaira. Awambika. Murambi. Kwenda maji wanakambana mikindoni. Ngadiboba kuzvimbisa kai. Mastanze nyama ipinzirana nika madadofu lakeke. Aiwa. Hwezha. Sina ndokukumbira uri munini nawo. Ampopa kuzvimbisa. Hwezha. Adiboba kuzvimbisa aiwa. Haurambe. Kana ndakuri kuzvimbisa kana pepa ngingwangu. Kana kuzvimbisa kana kutotuende kwa Zvimba. Ndakutokufosa kuti iwe uchitokwira kabhazi kuenda kwazvimba kumusha kwa Mugabe chekuche. Iwe kumusha kwako ndeku. Waiziya. Samiraza. Inonzi wrong direction. Wakada tichikomba na. Haurambe Unozvimba. Ndakareta yakuzvimba kwevanhu hapana. Ende nezvimba zvezviwa. Zvimberwa. Zengo kaderamba wakanditarisa iyo ndiyo Zvimba. Hapana. Nako kaita ngori kuona nyami pakariba chona mavende angu iwe ndiyo uita Zvimba. Ende Zvimba kuzvimba babara ina. Haurambe kuzvimba kuti Zvimba kupa anobva Zvimba. Kufadza Njere tiri pano paAfrica paZimbabwe. Vanozobodoka ari kanosaka maningi rikinzanzi kalemoni orange nene. Rona zvinoitika madhabara ina. Inini pamastanzi angu ndiri pakufara ndogara ndiri paTomimbi ka ndiri paJoyi ka kuitote mahwambi murambi waizi Murenje kutoita mangingo mufezura yechimimba ya asika kaishu kangu kaka handisi kudzokera mashure aiwa asi matishu Nakayo. Video hii ndikaita titoni kana nakaita kana nakaita sana ndi seka changu chipana ichi Alfred kainga zvere kachisiya kande changu mwana mbahele do muruwa kana ngunyu kwatora machira mvura kusika iye mbana ya Alfred mbana wangu zvekudaro abadi toto mukoshesa because asiyana nezvimwe hwai zviriko kunengerando kuti munanenge achinzari kana ingirani atontoona kuti moms yake itoitari kana kuti family yake itoita ngekutenda boti asi Nduna ari kubhingirandi iye chinzvana vari foreni asi kuingirandi ari kubhingirandi obvotocheya kuti chinongobakidzwa kuzvimbirandi chinamba chingobakidzwa mati kwabaraina asi kuingirandi ari kuzvimbirandi mastanzikani koma ideni hazazika babara ina akazorena akarasika futi kayato expensive tiripo pakuda kuonesana nekutosanganisana nevamwe hapana England kana kunzi kukuenda zvinhu zvichatotitorera nguva ka gaya panichatanga kufenza kurandira ini mahwambika hanzikana ndazonzi chiuya but ndine mupesi wangu futi skorani ka gaya munhu iye ndokwa 15 to 20 years takapedzera kuonana gaya akatondikokora pane rimwe vhidheji ka ndiyenya kutozondipinzira futi ka atonopiwa chii nomboro dzangu namabhlangu akatoiwa ndoona tichimimba kwao pandakada nomukorekta manje futi ndikati maya haasiri chimimba akamimba haya waiziya nechirungu anga achiti pregnant achizwa machaina nevarungu vozishonena vanetsa kanga achikoti pregnant sanzi haha hanzi vari patsomimbi hapana siri patsomimbi gaya munhu wegasi tsomimbi yake yaanenge ari haisi kutamba nayo ka yekutanga kurwa stebhala yaakatanga kudzidhenha mama wake paakatanga kufamba aregerera kubata madziro first stebhala yake ndoinotanga urwa nemunhu arwa negasi wakamboona zvangu inini ndichidzadzarika nekuti ndapisa seni rangu amudzadzarika this fucking expensive shit kasauro agara ataura ka this is expensive shit baba makafala augara vanoda mastanzi futi
But I see danger, ndoga upenyu kufadza njere. Vakazopedzisira akatozonokanganisa iye wacho nyakuimba wacho njere. Vakazonyanyudzifadza gaya. Iye akazofadzwa nenjere dzake. But aiwa zitama eudaka. Zvinhu zvacho kwatabva ndokwakure. Apo mbanamikidza chisina motsi. Usatibve. Chimimba sichidzekiza. Apere sokumanje. Tazooneka kidza yaitwa ipo paya vakakala zivhesti kangu kaneti kawakaya. Handinoziva mukoma wako home alone hiring and firing. Kana ndaziya kuti kanjiva kacho kabva kanoflya nairo vhesti rangu riya. Manje ndikati nditenge zvandiri kuona zviri kutengeswa kuno zvemukofera mbara ndatongotarisira iwewe futi. Ungoshaya mari. Aitine mandai kutumira kuti Nikolai. Ya mfana. Apa mukuita kuwaridza mahighest pass. Mahighest akatanga ari pa 1:1 nemabhondi akazopedzera apa 1:9. Ndotati mahwambi kwakuita. Itenzi. Hapana ndezvamwari tiri vana veIsraeri kaiti. 90 minutes uchimhanya. Dai babara ina kuti corona yatoti jamba sei. Tiri kungosurvive tiripo. Hatina tapfeka maski. Why bhondi akatora imwe kutoziva akatoshama ipapa vasina kupedza mafurantira ini. There is no need to put on a mask. Waiziya. Ndikati why. Ndinakapfeka kudhara. Waiziya. But I see danger, but imagine you want to go and in Pananga. Isusu from here, Babalaina. What are we going? We are going to Nyasha's place. I did Group 1 Daidu. That was 5 years. In the now is Kiria. Dirara many 5 years. Now that's that I'm going about the piece at the Pangwa Pando Tambira US Doraga. Then another Zimba bond is Rango with Mamsoroga. Zveduka zvatasoterwa nemakuruwani bondi notes but zvakadaro hapana totokochemo nevo vamwe vedu vari mhiri vauti achizonoticheukaoka uya zvako unganetsamukazotadzoka ngoti chimimba chiita kuti udai kana iriyo kurandira ini kana kuri kuti chimimba chiita uwedzere mamwe mabwe ane mavara iwayo atinenge tichipisa takatandavara atakalainwa naiye sairendikira mwana muparazi Angel of all. mwana muparazi dauza takazoripisa sei naiye mwana muparazi Maripisa Mbare police station tabatwa pa Gaza. Waiziya. Kanobatwa paGaza neneighborhood yeMbare police station yapfekedzwa mahelmet eriot. Nebhazi rakutozviita riot. Ratotikanda ka mupani memupikidha memeka gaya. Tichangobva mu21 days kaze lockdown the first 21 days ziya. Tapota nonzi charge office akusi kuti munhu mumaseuzi kapo kaka kanonzi kaholding sero keke kekakatogunduruka vaive vanenge vakafuga marangisha aya eredhi anonofugidzwa kana zvitunha aya waiziya ndo mavanga vakatogunduriswa imomo right tabhureya kudaro kaizvi matombo edu ane mavara kaitinawo kaizvi tatinya kana yo takatinya futi ka baba panete apana tu vanotoboka pachaji ofisi apa kuri kutonhora ka bhaya majita akagunduruka ka patazvinopepuka vaona nhamba yevanhu vaivashota vanhu vaivaiva vaunganidza vaivavatibava vavatibata izvozvo kabaya vamwe venyu vaenda kubvira tikati tatofuka kuti dhime vaiti vaendesi kana dhima vaditsa hatinomboziva kuti kutotiza izvi kati makajaisi kwaine mese gara mapinda muholding sero tikati chanzi pambani neketa inonzi chanzi pambani dzavira musipanda kutange sipanda tazonoripisa riri giremu tikatozonotopa rimwe hafu ikatoita giremu nehafu tiri muholding sero gremu ringakarazi
usatambe wachipisa dombo rine mavara uri rinonaka kapona because kungogara kana muofisi mejiti chaimo munosvota munorwadza but night yacho nayo hatinamboiona takatoshamsike ya 6 am tichonzi mese get out, we don't want to see you gathering as you fucking ripisira imo oiziya apa manje inini vanhu manje vanonode mistakana nesini waiziya inini sini ndotoriroira kuti ndine mamwe mazina angu ekutoti ndikanorithi nkankankanka anomonotizii waiziya ndakatola imwe nemumwe muchaina ndoka zvakatanga kubikirwa but ndozvinotoitikira kana vanorowa sini serious koma sini atobva nekunana germany kwezo inotonzi germany dzakaona yaitamba oisingapelika vaitotambidza masomeka avo futi Germany vasarini ini haya ndazorova futi kamwe kachimoko sini va akamona kasini kachimoko kachitsama zvokuti kutange wiwazika kuti pfa vakarova sini bo nongoine energy nekupomba sini kusiya kasini kazvimba kuita zvimpimpi zvimpiri Zimba iya tona toti kasina kakauda tonzi kapenda kana kuri iko kwazvimba ikoko kwazvimba iko kwazvimba kuri kunzi kwakatovhurwa quarantine zvimba style vanhu vese vari kuenda kwazvimba izvino vakazvimba vari kutopinda quarantine kwazvimba zvimba quarantine yeah but chiona kai akwanalololifuka kuti ini ndingachita mafanisi ka ipapapa nditori neshungu futi kadzokuti dai ndakwanisa kumboonana nekaya kakaiti kachimoko kanonzi cast coventry ndakakutaurire ndakadzidzanako kachimoko wadzanako kupiwa 4 chirodzo primary school ndikatozombotamba nako lavhu kakast coventry kabva American primary school waiziya but kakazongonoshamsika unoziva iyoyo kuti kakazongonosuduruka futi areasika ndazoda kuda kuedza kuda kunoita reconciliation kuda kuti takati yo you look like a nyami nikirikizi python in Kariba, what's happening? Kati maya baby, it's about toothless thing. What is it? Kakabaka ngoti ito forget and smile. Tijade kwezi. Tinira ningina wani kotile shamwari ziliko. Ile mpano wa mungu wepa next pangu Sinatra tomu unomze. Ma Pana yeye ndikakutara munhu ndiye munhu warakakura naye mbana wangu aringirani futi ndongozi kwanzi ise DJ wow tichikura arikona nemu wangu yeye taito tichiona kana mamagazini cheche tikanoona kana tennis yakanaka iya chinoti yangu ichi waiza yechipfambeki yechidhoni ye indi chinoti orangi yangu yozeimwe patigaya bvira pakaenda ikoko hasati amotigira kana shulesi kana kuti tumira mashulesi kana zvimainaso chaizvo batide wangu zvekudaro hapana birthday rake raitwa ndisipo iye ndikasenemu yake kamufana wechiketa natatom tiri wai zvadzo zvekutoti taitoponerewo mabirthday ipapa nanasinatra but hapana birthday rasinatra raitwa ndisipo ndichimutambidza present one of the days ndichava nemamwe maphotos acho namoenda ari musiku kudaro aiziya zvinondirwadza kune mumwe kuti mufana wangu futi womuna fotuma anonzi bhau sagwegwe ya mufana iye ndikakutaurira futi ndakararama naye ndiye mufana wakatanga kutengesa nezvidhura naBhau his real name unonzi sagwegwe sagwegwe bana wangu ye taizopoicha VCR reri kunotora cooking oil jeni tobva tanorichikicha zvokuti raita blenders iya tobva tanorisunganidza ka tambo mukati zvokuti munhu ngonoriti pamagezi chete itwati boom wauraya kasini wadantaura sinhu zake zikadj wakaputisa sini taura chokwadi hapo chimimba
Some they think kutoti mazina angu akabva through madhura iyo mazina angu akabva nePP from Cape iyo yedu inopigwa muno muZimbabwe ndiyakabvisa mazina iyo ana